anga chakwanza kumpaji decision. Excuse me, cheka ngaisa ka. Ifana ngo respect my parents as both parents, right. Mother and father. Right. Ifana kupinda pa di parents ya baba na mai. Right. Anga ri mwana. Akapindira. Right. Mwana kangwara kanina baba sakati chama yako ama yako kadai kadai. Anotirira. Anoza mai. Akanya mai baba wako ndio ndio anotirira anoza chi. Anoza chengeta moyo maji. Kuti mwana unogona sara wapa chi. Wa wani. Ya mai na baba ipindirwe. Ndoza kazi kuti misha tanga kutura sai bozi mudara anga la genesis. Zvese zvisina basa. Kuti muna anga kura kapara pangwa takwanisa kumisa kuti ndoza anenge asarudza munhu chi. Munhu muombe. Muno problem na basa. Kusangana nangu musiyota. Kopa kuti baba wako reti. Ndaende akachengeta mwana akaita zvese. Kuleza akachengeta mwana akaita zvese. Haana kana musi wana akambova vakachirawo zvinhu zvake zva right. Tachiva uona kana ngosiko akapatwa kana kagrocery kangu tengwa kana ma pick and pay. Tuna tut mapabe makadima makadima mama naiva kakutumba kakubvisa munepi ne femu yese yana stepmother yake na mukadzi wangu inini anambobvira tingiro kana slippers na mishi ndo mai chai uyo wae kuti zvizvo kuona mapoto saya ndima vacho aitorisao my wife wandina right now chido chaiva nacho mukadzi chakanditsa kuti ndirambe ndinai kusikana nhasi auti mukadzi anogona kuchengetera mwana asiri wake zvekudai amia ndinyatsogara naye zvakanaka hanimo nhasi unouyu akuda kuti mai misi tivakumbire regiresis variwo vakanditadzira mudhara ndakatadzirwa ka mutozviona ndakatadzirwa haisi joko kamudhara kusirwa mwana this age nchikudza ndega ka vangovasipo apa pataita zvisezvi tichiendesa kuchiko kukresi vangovasipo mai apa. But nasi ni ndutuita ningi. Kuna message ya. Kukura mwana plastic. Ni force ya uzi ya kiberiva. Kaka kuna bae pate zo mudi la jisezo. Jisezo. You can't force it to kiberiva. Ani kama mudi kama sika anaka.